watakasiya ari Pamba pari zvinezvi. Akazofona achitaura kuti baba ninge kuna amai achiti amai Pamba paita sei paumburuka Bere. Kumunda kwaumburuka Bere. Ndikati ndobva ndatanga kutya futi kuti Bere chero Bere rinoumburuka pamusha pane munhu. Bere rinoumburuka mumunda. Zvarevei uye rabva kupi nderani? Mubvunze yese yandani chibvunza iye. Saka ndo pandakaichenda kuna baba ndoshoaudza kuti ndo shoko rabva kupi kumusha iri rabva kune mwana. Baba vakandipindura vakati izvo ndo kufumuka kwezvinhu. Uri kunzi kumusha kwaumburuka Bere. Arisira ingozvifambirawo zvaro. Iro Bere kana richinzi rikungozvifambira kora ezoenda sei kunoumburuka kumunda kwavo iva nekuumburuka Pamba pavo mumusha mune dzimba dzakawanda raifanira kungoteedza rodhi richienda kumakomo kana riri kungoumburuka. Vana vaingotambudzika vachidzungaira nekuda kwemhepo yakanga yasairirwawo nehama dzavo. Saka vana vasikana vaisarorwa, vakomana vaisarora. Vachingoti vakaroorwa vanodzoka. Patakambotaurirwawo mwenzi aiwa dare riripo nderekuti mimi kumusha kwenyu kune zvakaitwa nevakaita vakuru. Saka vari kuita izvi zvakaiswa muzita rababa. Basa redisu nderekubvunza mweya. Dambudziko rako rakabva kupi uye rakauya sei? Mweya mutsvene watiudza tobva takuudza. Nokuti tine vamwe vanhu vanouya kumasowe vaine nyaya dzavo dzavari kuziva dziri musoro mavo. Isati teerere zviri musoro mako. Tinoteerera zvabva kudenga nondo zvichakuponesa. Muri kuno munonzwa kuti mukuwasha afona achiti ndakuda mukadzi wangu. Hapana akatofona. Asi kufona kwaakaita manje akafona achitaura nemukadzi wacho. Mukadzi wacho ndiye atakasiya Pamba, ndiye ari kuchengeta Pamba izvozvo. Ndiri kuuya kuSouth Africa baba. Ndakapfeka bhutsu yesimbi. Mupimbiri mangu munenge muine sando baba dzekukobora madhimoni. Ndinenge ndicharova chidonha pasi. Saka muSouth Africa marangarirwa naMwari musi wa3 4 mwedzi watakatarisawo 5 ndinenge ndirimo ndichita basa muJoburg. Directions atina kuchinja. Musi wa6 ndinenge ndakudzoka kuno kuZimbabwe kuzosangana nevatendi kunoko. Munhu wese ari muSouth Africa anorwara atina kusarudza zvitendero kunyange nezvigure chaizvo ndiri kuzvida nezvidhakwa ndiri kuda kuti zviuye chero nedambudziko rako. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now. Vatariri SlyMedia TV makadiko kwa muri ikoko kuma TV mana enyika. Tiri kuuya kwa muri tichibva ku New Broadcast Center yedu yave ku head office yeMational Central munova mobindura. Regai nditange nekukutendai nekusubscribe kwa muri kuita. Tiri kuzviona muri kuramba muchiteera zvatiri kukudzidzisai kuti vedwe musarasikirwe nezvinhu zvatinoita pano paSlyMedia TV. Gara makaklika ka notification button iwe mukangati ngende zvinoita kuti pese pamunezenge makavarairwa zvenyu makagara tinoposta zvinhu zvakawanda zvakasiyana zuva ndega rega zvinoera zvinotyisa nezvinoshamisa. Saka unobva waita wekutanga iwewe kuziva kuti chiri kuitika kunharaunda dzakasiyana siyana panyaya dzatinenge tabata pano paSlyMedia TV. Pama social media platforms ese
zvawo atiri kunyanya kuposta zvinhu pa TikTok tave 70,000, which is not a joke. We can only give back that credit to you. Thank you for subscribing pano pa TikTok, pa Facebook. Aiwa Mwari vari kuita zvakanaka, tane 523,000. Takanangana nekuti pa million panosvikika. Zvinoita chete pa Facebook apa nema followers iwayo. Touyawo zvekare ku YouTube tane 516,000. Muchandirekerera pa YouTube tave ne 416,000 subscribers. Zvinoratidza kuti family yeSlyMedia TV iri kukura. Zvinoratidza kuti vazhinji vari kutenda mabasa atinobata panapa, zvikuru sei panhau dzatinokuunzirai, because we are a news based station yakakomborerwa nevana vemuZimbabwe vakaifarira vakaitenda. Manumbers iwaya ndo anotaura kuti aiwa vanhu vari kuti supporta. Saka kune vane mabusiness avo tiri kukurudzira kuti uyai muzoadvertisa pano pa SlyMedia TV. Kuna vanoita maboreholes, kuna vanotumira mari, vanoita carpentry, vanoita zvakasiyana siyana, vanoita tiling, vane mashops avo, vanoita zvefurniture. Ivana Bruno ivava vaita mbiri. Uyai muadvertise pa SlyMedia TV and take advantage of the mileage, huge mileage that we offer here on SlyMedia TV. Tinema ma videos anosvika ma 100,000, tinema anosvika ma 200,000, imwe yedu yezvezvi yakuma 900,000 yatakaita kuZumba. Iri video imwe chete yatinenge tichiita pano pa SlyMedia TV. Nokudaro uyai muzoadvertise mileage isangorasika. Handitika vanhu vanotaura kuti vamwe vangazive kana vasina kuziviswa. Zvinova kuti une jana iwe semuridzi webusiness kuzivisa vanhu zvaunotengesa uye unozvitengesera uri kupi. Ndatenda. Regai tipinde munyaya yanhasi. Tiri kuno kubhendura mustudio tatsikwa netimu yabva kusangano ramadzibaba Petros. Tichange tichikurukura navo panapa pamwechete nevatendi vakabatsirwa kuburikidza nesangano ravo, pamwechete nesimba raMwari rakadzikwa pavari kuti vape zambuko kune vanhu vanenge vatenderera vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana vachitsvaga zambuko vachirishaya. Si vari kuzoti vasvika pasangano ramadzibaba Petros rinowanika muno mubhendura. Aiwa unonzwa ari matestimony ega ega. Iye zvinezve regai ndichingamidze madzimai vandinavo mustudio tinzwe kuti zvakamira sei. Amai makadi zvenyu? Tiripo makadiwa ino. Apa tinasi toshandisa zita rekuti madzimai here kana kuti toshandisa renyu rekuberekwa chairo? Chero rese. Hatimbotanga ine rekuberekwa. Imi munoitwa amai ani? Ndinoitwa Maita Shaya. Amaita Shaya. Kumushando kupa Amaita Shaya? Maundarweni. Rushinga. Alright. Ku Maundarweni kurushinga uko. Aiwa ndikurushinga ndakambouya ikoko rimwe gore kuine mapostori akanga anyura masere makambowadzwa nezvawo. Takambosvika ndomasvikira ndakaita kurushinga. Pamwe pacho takambosvika futi nchiita documentary rechild marriages. Saka ndikuwedza kutaura kuti handizi mutsva wekurushinga. Ndafarwa kusangana navanhu vekurushinga. Kuzita rekunamata naro makunzi ani kana rambo? Ndonzi Madzimai Ben Savior. Madzimai Ben Savior. Tinotenda zvikuru kwazvo. Chinangwa chechirongwa chanhasi uno ndechekuti imi matimoda kupupura zvamakaitirwa naMwari wenyu zvakanaka kusangana ramadzibaba Petros, ndizvo? Tenda. Ichokwadi here kuti muri kuti Mwari wakanaka? Wakanaka. Zvechokwadi? Zvine chokwadi nhasi chanzwirira nokuti ndikuona smile pameso penyu apa haikona ikutaura. Asi ndo yakachochorwa nemurume wenyu smile. Ameno. Havasati vambotaura here kuti vakakudirei? Havasati. Havasati? Havasati. Ndichazovabvunza pavachazogara panapa. Asi chimbonditaurira tisu tese tiritu vamwe havasi kuzvinzwa. Dzakatora nguva yakadii kuti muzodzibvuma kuti ndadangu dzichifambira? Pane nguva. Kuimairambireko handsome. Aiwa munhu unotanga waongorora usati wasvika pasvitsa. Alright. Ndobva mazoti ndikuda saizi. Isaizi yangu hadzina kureba, hadzina kupfupika. Stere. Atiri. Saka mune mhuri yakakura zvakadii? Ndine 7 vana. 7 vana. Jowe. Namutara yei? Aiwa Mwari wakanaka. 7. Tiri kuteera indapa 3 saka ndasarwa ne4. Atiri. Alright. Hatipindei munyaya yanhasi. Izvezvi tiri mubhindura. Makauya sei mubhindura?
Mupindura ndakauya nedambudziko revana. Vana vaingotambudzika vachidzungaira nekuda kwemhepo yakanga yasairirwawo nehama dzavo. Saka vana vasikana vaisaroorwa, vakomana vaisaroora. Vachingoti vakaroorwa vanodzoka. Patakambotaurirwawo kunzi aiwa dare riripo nderekuti imimi kumusha kwenyu kune zvakaitwa nevakaita vakuru. Saka vari kuita izvi zvakaiswa muzita rababa. Saka baba vaingoti iwe kucheche vangu vasisade kuenda. Ndichienda ndini ndega nevana. Saka dare tairibatirwa tichivaudza kuti ndozviri koko vachiramba. Saka vana azouyawo kuno kubhindura ndiye akasangana nababa. Ndobva vavamuudza svika ndichienda unodaidza baba. Svika ndichienda unoudza baba vako namai vako vauye kunoku. Saka ndopatakazoruya kunoku. Musati mauya nharo dzakadii pakuuya? Naro futi muyo kuno. Naro havana kuzoita nharo nenhau yekuti vakaudzwa nemwana manje. Uyu anga mwana mukomana saka kuti vachiita simba rekuramba manje papasina. Saka ndobva ndangoti baba mandi mazvinzwa saka isusu ngatiite sei? Ngatiendei vana vagone kupona chionai kuti vana vasikana vari kudzoka kuvarume vacho vachigara pano Pamba nemhuri dzavo. Vakomana vacho dzimba dzecho dzinongozika uyu mukomana mukuru haana kuroora saka zvinhu zviri kutondirwadza. Kuti inini ndingachaita uraramo hwakaita sei mhuri dzangu dzichidzungaira. Saka ndiri munhu akanga ari kubatikana zvakanyanya kuti ndigone kuti nditaure navo vaitogona kuti kana kundiitira hasha kuti vandipindure vanenge vasingandipindure. Saka nazvinhu zvakazoti patakauya vanhu vachitaura ndikati aiwaka handimazvinzwa kuti vana vari kukuudzai ine ndakakuudzai mukatadza kuteerera. Saka vana vauya saka nachiuyai tiende. Ndopatakazouya kuno kupindura. Saka ndobva tasvika tsananguro ndidzo ndobva vaudzwa. Saka zvakazonzi aiwa tozonokubatsirai kumba kwenyu. Saka motombogara kuno. Saka ndomagarira takaita kunoku kuti tigozonobatsirwa kumba. Plus zvatakazoonawo zvichiitika pamasowe ndozvakazoita kuti titi ashuwa panapa ndopane zambuko redu. Nenhau yekuti pakauya vairwara. Pane mumwe akatomboya akafa vakamumutsa. Vakauya mumwe akanga asingagone kana kumira kana kuita sei achirwerwa mhate achiita sei. Asingagone kana kusumuka akatosumuka ipapo akafamba. Pakauya mumwe akanga aine mwana akanga akuda kufa futi zvakare vakamumutsa akafamba. Takaona kuti panapa ndopanotori nezambuko regai tigare kana dai zviome zvirwadze zviite sei apa zambuko ndopa richabarika. Ndosaka takagara kuno kuti tuwane kubatsirwa. Imimi muchiona vamwe vanhu vachipona pamasowe apa makanga magara muri here munhu anonamata musati masangana Madzibaba Petros? Ini ndainamata. Alright. Baba ndo vaingoita zvavo muzekeseka. Vaienda zvavo asi vanga vasingaendi ngwese. Ndichavaona vane here? Vanera soko. Namukanyama futi. Regai tichapedzerana nawo. Atidzokerei padambudziko ramaminaro mumba. Vana vasikana vaiti kana vakadzoka imi saamaiwo vanenge vachikunatsokuzevezerai kuti zvavaisangana nazvo kumba kwavo kana kuti imba yemukati kana kuti pakuwadzana nevarume wavo painatsonetsa papya because haangangonzi munhu peka bhegi rako uende. Vaiti kudi? Vana kusataura ndidi kunyepa kuti vane zvavakanyanya kundiudza. Asi kuti inini ndindaizozvinzwa kumasowe kana ndatoenda nawo. Kuti dambudziko riri pavana nderiri, pane mhepo iri kusumudzwa nehama dzavo. Iri kuda kuti vana vasagare mudzimba. Vagare vari vana vanongodzoka Pamba. Ndo zvandakanzwa. Asi ivo kuti vataure kuti amai zviri kuitika ndezvizvi. Ndidi kunyepa. Asika mukuwacha kana achidzorera mwana anogona kuti mwana wenyu ndamutadza chakazodai zvakadai zvaifamba sei? Hapana akataura. Hapana akataura. Imai imbodzokera here akakuda kuedza kuyananisawo vakuwasha nevanhu? Ndaiti ngavadedzi vakuwasha vaisauya. Vana vacho kuti ndione kuti tozvifambisa sei zvokuti munhu ukamudedza akauya unogona kutaura wozonzwa kuti chiri kutora nzvimbo ndechipi. Hapana aigona kuuya. Kune mukomana aitaurawo here kuti dambudziko raari kusangana naro pamadzimai kuti asaroore chii? Uyu mukuru uyu handidi kunyepa nekuti kubuda kwaakaita mumba akangobudawo nedzudzo rakanga raitika paari zvokuti mazuva afa mbuya vake ndo mazuva akabva abuda mwana mukomana uyu nenhau yokuti
mwana uyu takamusiya ari pamba isi tichienda kunhamo saka ndobva tamusiya achichengeta zvipfuwo zvaive zviri pamba saka pane amai vepanext ndovakauya vachiti mwana uyu andituka zvinonyadzisira saka ndobva vamuendesa kwamambo vakatanga kuendesa kwasabhuku akati ina ndichandienda kwasabhuku nena waiti handina chandakavatuka kana chandakavatadzira handina saka nakwasabhuku wacho ina handigoni kuenda ndinoenda ndichinotaura kuti kudii saka ava ndobva wati saka aramba kutongwa nasabhuku ndobva waisa nyaya iyi kwamambo kuya ndobva yaenda ndobva yanotongwa nyaya iyi mwana uyu ndobva anzi ngaabhadhara asi anga asina chaatadza anzi sezvo zvokuti mukadzi mukuru haanga kunyeberi saka mwana uyu ndobva anzi ngaabvise mombe saka iye akaona kuti mombe dzangu inini dziendere mahara ndobva atengesa mombe dzese dziya ndopakangobuda achienda saka pandakazouya kunoku ndopandakazonzwa chinzi mwana uyu ari kumba akadzoka akazodzoka ake kubasa kwake kuti mhepo yandu yakanga yakumuteteredza ndinoona kuti kudaro saka kugara kwenyu kuno kuri kubatsira ndakuudza kuti mugare kuno pamwe muri kuno munonzwa kuti mukuwasha afona ndakuda mukadzi wangu hapana akatofona asi kufona kwaakaita manje akafona achitaura nemukadzi wacho mukadzi wacho ndiye atakasiya pamba ndiye ari kuchengeta pamba izvozvo isi tiri kunoku saka akazofona achiti baba mama murume uyo ndichimufonera achiramba ndichimufonera achiramba achiti kana ndikafona aingonzwa kungoidaira ubva angokanda pasi ataure naye saka ndopandakazoenda kuna baba ndobva ndati baba ndozviri uku ndiitirewo munamato mwana wangu murume wake ari kumufonera achiramba kudaira saka ndopa vakazonditi chibvunzai zita rake saka zita rake inenda handisingarizivi ndobva ndaedza kufona kuti nditaure naye kuti andipe zita racho fone ndobva yaramba saka ndopakazonzi nababa iye wachigeza munamato wotaura zita rake mwana iye ndopa ndakazotaurawo zvikanzi ndazotaura naye murume aye ataura kuti ndichakutumira mari saka ndinozoziva kuti akazomutumirira zvakambe zvichiitika here aiwa zvazisingaiti saka ndiri raiti zvokuti garai kuno andimona ndaprofita futi ndosaka ndipama namadzibaba Petros kandiri kutrain wachiprofita ndokupinda picha aiwa kutamba zvangu asi kungoti tiwane kusimba kwenyaya uye tione kuti kubva pamakatanga kubatsirwa namadzibaba Petros panguva shoma yapo iyoyo ndeipi shanduko yatopo yakuonekwa maererano ngedambudziko ramakauya naro kunoko mataura zvekuti vanhu vazhinji vari kupona pakugara kwamuri kuita kuno kubhindura muchiona nemaziso enyu ava pane zvamataura zvese chakanyanya kushamisa ichi pabasa ramadzibaba Petros zvachiita zvimwe zvinhu kune vamwe ndisati ndakuregedzai ndichienda kunotaura namukanyi chishamiso changu ndichocho chokuti inini kuchecho kwandainamata handambobvira ndazviona hangu zvokuti munhu anouya pamasowo obva atorapiwa nguva yakare obva atosumuka achifamba fanike mukadzi yakatondinisa takatoti baba vagamuchirirei munhu yakuda kutofa kauyu zvokuti akauya akatorariswa pasi akafukidzwa jira vakamudira mvura hapana chavakambomita vakamudira mvura ndoyavakamudira ndobva vakutanga kumufukidza jira riri tozoona vakubata maziso muromo takati baba chokwadi kwatokuvhara munhu muromo takatarisa kuratidza kuti munhu yakutofa kao zvokuti paine mupurisa akanga ari pepa akatosumuka akanga akuda kuenda ndobva vamudzora saka ndobva mukadzi uyeyo vamunamati vazomubata kumeso ndobva vamubata ruoko ndikati baba vari kutotesta munhu yakutofa kauyu munhu ikutofa ka ndopa vakazomubata ndobva vamusumudza atone munhu yakutomira achidzadzarika dzimari munhu yatomira ndobva watanga kumufambisa vachimhanya naye vachidzoka naye vachimhanya naye vachidzoka naye vachimhanya naye ndopa vakazomuregedza ndobva amhanya ega ndobva atodzoka adzoka ndobva akasvika ndobva amira zvikanzi naote mashizha ndobva aenda ndobva atonote mashizha riya ndobva auya naro zvikanzi mhanya unobata mota iyo ndobva atomhanya kuenda ikoko ndobva anobata ndobva adzoka ndobva zvanzi enda kurodhi uku mukadzi yatoona shuwa munhu akutofamba asi munhu akauya akaririra pata asingagoni kana kuita chii akauya akatakurwa akatoita kuberekwa asinga kana kubatirira kana kuita sei vachingokuita kunge munhu wakabereka munhu akatofa kudhara ndo chishamiso chandakanyatsoona kuti inini kana dai ndikachishamiso nokuti inini munhu akanga nzina baba Petros nyepera kurwara
aiwa ndakanyatsozvionera ndega nemaziso because vakauya ivo havana kumbenge vamuona vakatongouyawo achiuya pauya mwana mukomana akanga auya akarapiwa akanga akatogarawo pamunda apo zvikanzi aiwa pana paregai kumira endai uko ndokunorapiwa vanhu saka ndopaakasvika ikoko takatoona kuti hapana chavanga vachimboziva zvekutoti munhu akatongouya naika tinotenda zvikuru kwazvo. Takananga nemhuri yenyu mashoko ekupedzisira shungu dzenyu semubereki dzakamira sei maringe nemusha wenyu netsananguro dzamuri kunzwa nekushandirwa kwamuri kuita shungu dzenyu tichienda kumberi ndedzekuti chii? Aini shungu dzangu kuvana vangu ishungu dzangu ndinoda kuti vana vangu varoorwe vagare mudzimba dzavo vaite misha yavo kuti ininiwo kana ndikarwara ndinoona uko kumbonotandarirawo ndichizorodzwa pfungwa dzangu saka kana vana vangu vasiri kuroorwa kudai zvinhu zvinondirwadza saka nai ndiri kuda kuroorwawo ndidyewo pfuma yevana vangu ndiri mupenyu ndisina kufa nokuti kana ndizodi kupandukira vana vangu kana kuti ndizofa ndichizodzokera vana vangu nenhau yekuti handina kudya pfuma dzavo kwete ini chandiri kuda kuti vana vangu varoorwe ndidyewo pfuma dzevana vangu ndoshungu dzangu dzandinadzo. Tinotenda ishungu yomubereki wese kuti uchinge waunza mapudzi pano panyika vayarukewo vaitewo dzimba dzavo voitawo vazukuru uye vachigara mudzimba dzavo kuitira kuti mune rimwe remazuva amai vagozenge vachiti nhasi ndiri kuenda kumwana wangu nekumukuwasha vachinoona vazukuru vari ikoko. Izvozvo kana zvisipo gara waziva kuti chero uri mwanasikana kana mwanakomana uri pamba pana amai nababa chero vakakupa sadza zuva nezuva uripo pamba ipapo haisi shungu dzavo vanogona kusakutaurira zvako asi sekunzwa kwandiri kuita namadzimai zvinoratidza kuti mubereki wese anoda kuti mwana wake agare kumurume asagara pamba kana kudzoka nevana nevazukuru anenge kuda kuti shungu vagare vari ikoko ndo shungu dzaamai. Regai zvinezvi titaure namukanya vehwedzava tinzwe kuti naivo nyaya pane zvimwe zvandandasiya ndandauda kutozvitaura chiprofita chachandoudza taura. Pane patakaenda kwamurehwa takasvika kwamurehwa ndofunga ndichisvika kwamurehwa ndakabva ndafonerwa musikana wangu ane mumwe mukwasha ane musikana andakaenda naye kwamurehwa iyeye akanga asiwa futi uyu akangosiwa ine mimba ine 5 months nemurume achibva amuramba achiti mimba haisi yangu saka na mwana uyu akazofonerwa musi uyu achinzi vakatora vakaitisana madn test gore rakapera muna July saka naapa akazofona takomurerwa zvikanzi nekuda kweminamati yaibarwa kunoko akabva anzi ngaachiuya tiite madn tizoona kuti mwana uya ase saka na takange tisingatombofunge kuti zvichatoitika nekuti vakanga vati tichataura muna December ndoma ticharatidzana tichiita kuti vanhu vese vazive kuti mwana uyu ndewani saka na tazoti takomurehwa ndopatakazofonerwa zvikanzi zvanzi uyai mangwana apa tichiti mangwana yacho ndosandi yataitobva ikoko tichiuya kunoko saka akati aiwa vaida Friday isi takaenda China ku Friday ndoyatainzi tiuye saka natakati hatisi kugona kuuya ikoko Friday ino nenhau yekuti isusu tiri kuchechi ndakati ndiri kurwara ndiri kuno kwamurehwa handigone kuuya ikoko nekuti ndiri kurwara ndozvakanzi aiwa saka natoita sei ingoti iye ngauye ndikati hazvigone nekuti nenhau yekuti ini ndiri kurwara handina wandosara naye kuno ndobva ndaenda kuna baba ndikati baba ndonyaya iriko ndobva zvanzi ana baba oraiti tichazviitira munamato ndobva vaita munamato wakaita Sunday Friday ye ndobva yadzimiwa zvikanzi tozouya kuti Sunday iyoyo tichaenda kwamambo ndokwama kuenda kunopirwa mapepenyu kwamambo ndobva ndakati atiende kwamambo kunobvisa futi mari kwamambo ndakati akana ini handisi kuda ndobva ndadzokera kuna baba ndobva ndavauta pazvanzi ayewa zvisiye zvakada tichazvigadzirisa ndopa ndakazogara taSunday iyoyo taakudzoka ndobva kanzi tiri kutokuda iye nhasi mubhindura ndikati Mwari apindira akamupindura handina mari yanichabvisa ndobva tatosvika kunoko tichiri munzira imomo tiri kufona miedzi yakasvika ndikati mwana akatanga kuchema tichibva pachechi ipapo zvokuchema zviya zvokuti ndakafunga kuti ndikati zviri nomawo izvozvo ndobva ndambotora shamu ndichida kumurova kuti anyarare ndobva ramba kunyarara ndobva takazotora chingwa ndobva tamupa ndobva anyarara tichiti fambe tichibuda mumamurehwa sende amai vacho vafonerwa zvakare zvikanzi manonoka nekuti kwanga kwanzi 9 o'clock manonoka isitatautawo kuma9 kwacho ikoko saka naisusu hatichakumirira itakuenda iye ndopa akati aiwa ndiri kuuya ndiri munzira tatopfuura kwamurehwa zvikanzi manonoka
ndobva musikana uya ndobva akuda kujamba mumotikari, ndingangoti mota yakamira, ndobva atoburuka musikana wekuti aburuke, ndobva arovera pasi murodhi mutara. Ndati zvinhu zvombofamba sei? Ndobva ndati ya mama ine ndakuenda nekuHarare. Ndikati kuHarare kwacho kana ukaenda unonosvika here uchibata nguva? Iwe wesiya mota inosvika, nditi nonosvika chete. Zvikanzi mama ndakuenda nekuHarare, paakati ndakuenda paakadonha achibva. Ndikati aiwa zviri kuramba achidzoka muno. Ndobva mwana uya adzoka ndobva agara. Takazouya kuno uko kubhindura kwacho, takatosvika muno mubhindura, ndakazofona takuda kuti amushamba. Ndine ndakazofona zvikanzi wanyanya kunyepa, tsvaga mumwe munhu waunopa foni iyo kuti tizive kuti uri kutaura chokwadi. Ndopa ndakazombovafonera inini ndikati aiwa taamunomushamba. Zvikanzi mwana wenyambo nditi ndiri kuenda nekuHarare, iye zvinezvi maakuti mamushamba. Ndakati aiwa mushamba ndomandari, ndiri kuuya naye inini. Zvikanzi alright. Ndopa takazosvika kunoko, atosvika ndobva tazoenda kuko. Toona tinasho yakatotumirira paTM apa vazoti tora nekombi yandobva aenda kwavanoitira basa ravo. Ndobva tatobinhingirike tatosvika ikoko. Tinasho Mugabe. Uyangenya ema-DNA. Ndobva tasvika ikoko manje mwana uya ndobva vataurirwa zvikanzi mwana ndewenyu. Ndakati ndimazviona maamuchiramba kuti mwana hasi wenyu, nhasi mwana ndiwenyu. Saka nai ndakuda zvekwangu. Nenhau yekuti maamuchiramba pese apa maamuchiramba, but iye zvinoda kuda zvekwangu. Airi munamata yandanga ndichibarirwa, saka ndiri kutenda kuti aiwa munamata iri kufamba, ndiri kuitirwa munamato. Saka ndingoti Mwari dai vangoramba vachindibatsira. Imi mukuda zvekwenyu asi muda kuti vana vagare futika kuvarume vavo. Saka nyaya yanzi yapapi manje yekuti vachidzokedzana? Mukomana wemanje ari kunzi akazofona, ndakazoti kumusikana ndikati iwewe chifona kumurume wako, nekuti akanga ati ndiri kuchengeta mwana wangu. Mwana wangu ndiye ndinoda kuchengeta. Saka pakuti ndiri kuda kuchengeta mwana wangu ndopa ndakazoti iwewe chifona utaura kuti ndakuda chikafu chemwana, ndikozo wakati ndiri kuchengeta mwana. Saka uyu akabva ati zvanzi inini handisi kukupai chikafu ichocho, ndakuda kutora mwana wangu, makati munondipa mwana wangu ndipei mwana wangu, ndozokupai zvinhu zvenyu. Ndopa ndakati aiwa chindipa nhamba dzake ndozofona inini ndotaura naye. Handisati ndataura naye. Asi tinotoona kuti pato nechikamu chekuti zvakanga zvakamira zvinhu zvema-DNA zvisingaitiki. Zvakatanga kubatirwa munamato, zvinhu zvakabva zvatanga kufamba zvakanaka. Mwari wakanaka ka? Vakanaka. Anofanira kunamatwa ni. Tinokutendai nekuramba muchinamatawo zvekare kunyange panguva yekumanikidzika, asi hamuna kurasa Mwari. Regai zvinezvi titaure naBaba. Ndanababa vemhuri vari panapa. Madzodzo ndio anounza vanhu kuti vange vachizopedzisira vapaTV. PaTV apa vari kuuya vaine mufaro. Tinotambira vanhu panapa vanouya pamwe vachikurukura matambudziko avo. Tobva tavanangisa kwavanofanira kunge vachiendawo. Kana kuti tinodaidza vanhu vanenge vaona ukuru hwaMwari tichikurukura navo. Mukanya makadi? Tiripo makadi. Makazotama wedza muchienda kurushinga? Ndakatama kubva wedza ndichienda kurushinga kuri kutsvaga ivhu. Makaona riri nani kawo? Zvinenge zviri kutoreka, zviri kufambika zvakanaka. Handiti? Tinotenda. Tauya panapa nekuda kwokuti mune nyaya yekuti muri murapwa nemhuri yenyu kwaMadzibaba aPetros. Tinotenda zvikuru. Pamunguva yenyu yekushandirwa pane here zvamungati makaona kana kuti zvinoera, kana kuti zvinotyisa, kana kuti zvinoshamisa, kana kuti zvakafumuka zvegawo? Maringe nemhepo yakanga iri mushamisa, handiti mutenderere kana pasina hapana, kana zviripo mubva mangonanga ipapo nekuti nguva yedu yarebesa matepe akupera? Zviripo. Tauri nanga ipanyaya. Pandiri kunanga ndepekuti mwana musikana anove handi akambouya kunoko aina hanzvadzi yake vachida kuti vabatsirwe. Watakasiya aripo Pamba pari zvinezvi. Akazofona achitaura kuti baba nimbi kuna amai achiti amai Pamba paita sei? Paumburuka Bere. Kumunda kwaumburuka Bere. Ndikati ndobva ndatanga kutya futi kuti Bere chero Bere rinoumburuka pamusha pane munhu. Bere rinoumburuka mumunda. Zvarevei uye rabva kupi? Nderani? Mubvunze yese yandanga ndichibvunza iye. Saka ndo pandakaichenda kuna baba ndoshovaudza kuti ndo shoko rabva kupi? Kumusha iri rabva kune mwana. Baba vakandipindura vakati izvo ndo kufumuka kwezvinhu.
ndobva ndati inini kana kuri kufumuka kwezvinhu mwari ndinokutendai mandipa kuti ndiita se ndipone kana kuriko ndokwandiri kuponera pamhuri dzangu mwari ndichakunamatai kana dai kukave ndiko kuti iko zvapera ndinototi hangu baba vadai vanhu vezimbabwe vavaita kuti vasiye mabasa erima vauye vanamate musangani imomo nekuti ndo mune chiedza. Ndikufara kuziva kuti imi ndima akuparidza kuti vanhu ngavauye kujewana masoro asi ndima iramba kamukanya. Ndairamba nekuda kwokuti zvimwe zvacho zvandaiona zvichiitwa nevamwe vaprofita zvaindipa kuti zvazvine kadzo. Aiwa, tinoda kutenda, tanzwa zvikuru. Mwoyo wenyu ukutotadza kutaura yenyu nyaya muchiti ngopembedza kuti Madzibaba Petros vakanaka zvokunaka zvezve. Tinoda kukutendai. Mhuri yenyu iri kudzokedzana, zvinhu zvichiri mugwara, zvichiri kufamba. Shungu yenyu muchidimbusa baba, ndisati ndaenda kuna Madzibaba Petros, ndeye kuti zvinhu zvimire sei nemhuri yenyu naadzimai venyu muchidimbu. Ndiri kungoti inini dai zvinhu zvangondienderawo pakanaka, vana vangu vaita sevaroorwa, vanakomana varoora, vanakomana vave vana vanogona kundibatsira mumabasa epamba, kwete kuti varambe vari mumasango saizvozvizvi. Semwana mukomana ndiri kutorwadziwa zvikuru chaizvo kuti izvo kana dziri mhepo mhepo idzodzo kana dziine munhu ari kuita mudzinza mangu, ndiri kutaura kuti munhu iyeye ngasiye urombwa anamate. Ndaguma hangu. Ngasiye urombwa anamate. Regai taura naMadzibaba Petros. Tinotenda taana Madzibaba Petros kuti vatikurukurire masanganiro avakaita nemhuri nepavave izvinezvi. Regai nditange nemubvunzo unoti nyaya yebere ichisvika munzeve dzenyu kuti kuri kunzi kumusha kwaumburuka bere, harisi raingozvifambirawo zvaro? Iro bere kana richinzi rikungozvifambira, koraizoenda sei kunoumburuka kumunda kwavo iva nekuumburuka pamba pavo mumusha mune dzimba dzakawanda? Raifanira ngoteedza rodhika richienda kumakomo kana riri kungoumburuka. Kuumburuka kune dzimwe rakatanga raumburuka kumunda, ndokubva kumunda ndokuya kuzoumburuka pamba pavo. Rakadii kuumburuka minda yese rakapedza. Imi makuvhunza ini ndima kutita ini ndakuda kuchiuya kwamuri. Ndikuda kukujekeserai pane pandinoda kuenda. Alright, tisataenda kwezeko kwamuda kuenda. Ongo. Muchaenda yenyu mega nansi kuenda nemi, asi ndoda kuti makachena. Kuchena mugariro. Mapostori mutombochena kudai so? Tinotodarika ipo baba, kuchena. Pote chikudherera kachingokuonai muri mumagemenzi chichingoti vanhu zvichena. Vakuru vedu vakareka vanga vasina hembe dzekupfeka. Alright. Saka isusu sevana vavo zvavaitadza ndo zvatiri kugonawo. Hazviitwe nemapasta chete, nesu tinozviitawo. Ainopuka chero nevari kuenda South Africa varikuda kuona vanogona kuti munhu akarongeka. Ndikuda tonosa ndakasvika iko ndoda tonotanga ndasarudza masutsu akanaka ekuti kwete aya ndakapfeka zvakanakawo zvepamusoro-soro. Yes. Muri yeZimbabwe ndo Madzibaba Petros tanga tamboti mbonyevenutsa. Zvisinei baba, isusu hatisi vanzi vemweya, asi chirevo chekuti bere rinoumburuka mumusha memunhu wamuri kushandira, imi ndimunoona zvatisingaoni. Zvine chirevo chipi munyaya yetsananguro dzeupenyu hwanga uchisangana nababa naamai? Bere rakagara richiumburuka pamusha, ende chinhu chakagara chiripo, hachisi chinhu chazongofumuka chakaonekwa pachena nekuda kweminamati yatakabata. Zvinhu zvezvi haisi nyore kuti zvinongooneka pese pese. Baba vakurarama kwavo vaishandiswa nehama kusvikira vavengwa nevana vavo. Vana vavo patori nevamwe vana vanoti mudhara uyu ndiye muroi, kusanganisa naadzimai vavo kutovatemba ndeye zvinezvi patakazovachenesa tichiti no, uyu munhu uyu kuroya kwamuri kutaura mese kuri kuonekwa nevaprofiti akatoturikwa nehama. Hazvisi zvinhu zvokuti akaenda kunoromba achitsvaga, ndozvinhu zvatakabata nemweya. Tichibva tati kune vana iwe chienda unotora baba wako vauye, zvishuwa baba havana kuramba,
vakasimuka vakauya ivo nemudzimai. Saka zvanga zvisingagone kuti ini ndisimuke ndiende pamusha wavo vasina chavaona. Saka takavaka munamate wekuti zvifumuke zvionekwe jekerere. Bere richiumburuka mumunda baba, richiumburuka Pamba masikati machena munamate yatakavaka ivo vari kuno. Saka zvaapachena kaizvi ndakuenda manje kunozadzisa basa remunamato kuti varoyi nevanhu vaivashandisa vasatandarire pamusha wavo. Yaiwa, ndikutenda ipapa kuti ivo ndo vazvipupurawo vega uye zvakafonwa nemwana wavo anga ari kumusha. Anga asiri kuno kumasowe. Ndabva ndarangarira pamakamboti tinoti zvinhu ngazvibude zvifambe apa zvimakuma. Ndaitaura chokwadi. Ndaitaura chokwadi. Vakawanda vanozviziva kuti izvo zvetinozviita. Vakawandisa chaizvo. Ibasa ratakapuwa naMwari. Ibasa rekuti nyika ino yese ipone. Havasi ivava chete vataitira. Ndikatsinhirawo ipapa kuti pane mupurwa futi wakambofamba kapamasowe. Mupurwa wakafamba wakatoonekwa. Wakabva kubhegi uku wakafamba distance inenge 500 meters kubva kwanga kuine mabhegi uchiuya pamasowe wakatopinda mugwanza. Vanhu vese vakati mupurwa nekusvika kwaunoita vanhu zimpurwa refu baba rine muswe webhemba. Ndopakamuka kamwana kavari kutaura kanga kabva kwamaganyani kairwara. Right. Hatichitaura ine kuti muri yachenurwa sekutaura kwamuri kuita kana masvika mumusha mavo. Iri basa tariona tarinzwa nekwatiri kuenda. Kune vanhu vakawanda vari kusangana matambudziko akada kufanana neawa. Nemamwewo ane urombo mukati. Vanhu vanobatsirika sei kusangano renyu imimi? Chandira kutanga ndinoti ndiri kubva panyaya yekuti ava vapupura zvinhu tatozvinzwa. Asi nyaya yasara ndeyekuti kune vari kunetsekana nematambudziko akada kufanana neivava. Saka toda kuti hasina kuramba tichidzokorora tiende kumberi. Kushedza munhu tinenge tichida kuti mubatsire iye wacho. Wese pamatambudziko kune dambudziko rekukandirwa, kune dambudziko rekutsvaga iwewe pachako. Right. Anditi munhu kana akatsvaga takawirira naye zvakanaka kuti asarende zvinhu zvake zvaakabata, mishonga yaakabata isina kunaka. Tinokwanisa kumubatsira zvakanaka. Kana aramba manje kuuya ashedzwa nevana vazukuru nechindo patakushandisa hoko, maspikiri nembiya zvokushandisa go back to sender nemunamato wemhiko wokurovesa mhepo. Takudistroya zvese imba yenyu Mukoma Sly nemimuridzi wacho tukanda bomba. Go back to sender kaibomba. Zvokurova izvinhu zvenyu mega imimi, mofa imimi, tozogadzirisa zvinhu zvenyu musisipo. Kana maramba tokudzoserai kwamuri. Right. Saka vanhu vauya kumasowe vachiuya kuzotsvaga rubatsiro vakawandisa. Iyo zvinhu ndiri kufara nekuti ndine mumwe mudhara wepachipadza apa akatonditi ndanga ndisikakuzivei nguva yese. Ndakamubatsira dambudziko ranga ainayo nemhuri yake rakatopera. Handichataura kuti vanoshandira kupi nekuti vanhu vakuru vamwe vanenge vasingadi kuti mazita avo ashambadzike. Asi tine vanhu baba vanoverengeka vakawandisa. Mandibvunza mubvunzo wekuti vanhu vanobatsirika sei. Tinotanga tashedza munhu iye muridzi wacho ari kutanga nenyaya dzacho kuti auye paground. Kana aramba kuya paground takuchiita zvatinogona. Ko anenge auya haasi kuziva zviri kuitika muupenyu hwake asi zvinhu zviri kumunetsa. Basa redisu nderekubvunza mweya. Dambudziko rako rakabva kupi uye rakauya sei. Mweya mutsvene watiudza tobva takuudza. Nokuti tine vamwe vanhu vanouya kumasowe vaine nyaya dzavo dzavari kuziva dziri mumusoro mavo. Isa hatiteerere zviri mumusoro mako. Tinoteerera zvabva kudenga nokuti ndozvichakuponesa. Ndo yakandichiti kwandakaenda sekutaura kwavo. Aiwa zvokwawakaenda manje. Zvokwawakaenda esa hatinei nazvo. Tinotanga kuvhura bhuku redu idzva. Toona kuti nyaya yako iri kutangira papi uye iri kufamba sei. Uye chii chinoda kuitwa tobva takuonesa. Unowana rubatsiro. Unaiwa. Chokwadi. Pari kupupurwa nababa nenyaya yezvinhu zvakawanda zviri kuitika pamasowe. Vanhu vari kunyanya kuda rubatsiro makatarisa imimi
kana mumweya kuti vanhu vari kunyanya kuda rubatsiro, vanhu vari kusangana matambudziko akaita sei, asi vachizowana zambuko pasangano renyu reJohani Masowe chishanu rinonamatira panjanji mubhindura. Vanhu vese nditori nemumwe murume akanditi baba, ndine hama dzangu neshamwari. Ndanzwa kuti makarapa murume anga aine kensa anga akazvimba mabhora kwaMurewa. Ndoda kuunza hama dzangu, vamwe vacho vakudya mari zvisirizvo nokuti vakatoudzwa nemadhokota kuti 5 years unenge usisipo. Ndakatomuti vanhu ivavo vaane mazuva vari kuziva vane kensa, vakaverengerwa mazuva, tora undipe kunoku uone zvandoda kuita. Saka ndakatotanga kutogadzira muteuro nezuro, cream yekuti vachingosvika chete toda kuvadhoza. Toda kuvadhoza. Isu kwedu kachitori chipatara kaicho chekurapa varwere. Saka vakangosvika ndichavarapa. Isusu kana munhu wakatizwa nemurume wakadzingwa basa, tinokwanisa kukudzosera pabasa. Murume chaiye akatiza, tinogona kumudzosa. Mukadzi akatiza, tinogona kumudzosa. Kana makapesana mudzinza renyu kuti hamuchawirirana mukoma nemunin'ina, iyo zvezvi ndine vanhu vane matestimony, vamwe vasiri muno munyika vandakabatsira vari kumhiri. Nhasi ndafara kuseni kunoko, ndingazokanganwa nyaya regai ndiitaure pamandibvunza mubvunzo. Ndine mumwe mukadzi akandiudza kuti baba, ndadyirwa mari yakawanda kuZimbabwe nevaprofita nen'anga. Ndakati no, haisi nyaya yangu yekuti ndikatuke vaprofita nen'anga, mangwana uzive kwauchaponera. Iwe kana uchiuya kwandiri zvisinei kuti wakadzimbirwa mwoyo ukarwadziwa, uya ndikuonese zvekuita. Anga asingataudzane nemwana wake. Paachaona vhidhiyo achaziva kuti nyaya iri kutaurika ende yangu, handisida kutaura zita rake. Ndakamubatsira musikana uyu, nditori nemaaudio anosvika 12 andataura naye kuseni kuno. Anditi chishamiso chakaitika nezuro razuva rechi5 kugeza Vanamata wamakandipa. Mwana wangu akafona akati, amai, ndinoda kunooparetwa. Baba, dai maramba makadaro, Mwari achiri kukushandisai. Ndakati no, zambuko ndiwe, kupona ndiwe. Inini ndirokunongedza maponero kuti chiita izvi nezvizvi upone. Kusada kupona futi ndiwe, nokuti ukasateedzera indakunongedza nzira yemaponero, hapana kupona kwaunoita. Saka musikana yateerera zvisi zvandakataura, akuwirirana nemwana wake. Vakutotaura nyaya. Andifonera nhasi achiti ndiri kufara, ndiri kushaya kuti ndoita sei nemufaro. Ndakati munhu waunofara kutenda isimbi yebasa Mukoma Sly. Ndiwo vakauya. Baba, regai nditaure mufaro wandinawo. Tozodzoka zvedu kunyaya iyi, ndichataura ndichikasika nekuda kwenguva yedu. Pamakauya kwatiri, ndichiri kuziva nguva negore nedheti. Ndaiva nevasikana vairidza ngoma vaiimba vhesi rekuti Miriam usandikanganwe. Dzaiva ngoma chaidzo dzairidza. Muchiri kuziva here makaita 3 months muchitaura neni? Muchiri kuziva here makangana 3 months, 3 solid months muchitaura neni muchiti baba endai papage apa. Imimi na mukanya wa papa napa. Mamune nharo dzakafanana. Sorry, ndakudaro munhu waMwari, asi ndozvazvo. Aiwa ichokwadi. Isusu tainoti paTV hapaendwe, nokuti ndakaparidzwa kunzi hazviitwe nemupostori. Musoro baba wangu wakabonyeka, manga makazara zvidhina. Ko makauya negredha kababa kusakura. Matombo anga akazara musoro. Muchiuya nechechi yeSly Media. Muchiuya nechechi yenyu. Saka chechi isusu yatiendesa pamberi. Ende kubva gore iroro kusvikira izvozvi vamwe vanhu vatakabatsira vari kupona nevari kuitirwa zvakanaka. Ini ndiri kufara nokuti vanhu vakure chaivo kuti amaimbo vasvikira. Hataivasvikira kaka, kweyo vaitizira kupiko. Saka ndinozodzoka ndichivati tendai murume uyu. Anditi nokuti iyo zvine zuro ndaitaura nemukomana weye watakarapa maronda mwiri wese, mwana aibuda honya achibuda ropa kumagaro, mwiri wese watakarapa kuno kuZimbabwe akandiona nekuda kweSly Media. Saka ndaivati tendai murume uyu zvinhu zvaakaita zvihombe haisi tairamba kababa. Takatombofambirwa nevamwe takatovamhanyisa vaona basa. Asi tinotenda kuti makaita moyo munyoro nekunzwisisa. Zvakaoma kuitira munhu moyo murefu wakadai. Aiwa, nesu isusu regai ndingopupura tinodzorera mbiri kuna Mwari, nekuti SlyMedia TV haina kuuya nekuda kwangu.
yakauya nekuda kwaMwari. Mwari akandinyoresa statement yandanga singazive kunzi building bridges. Kureva kuti enda unovaka mazambuko. Iye ndiri pano. Ndakasiyiswa basa naMwari kwete nemunhu kwete nani. Zvikanzi ndaitambira mari yakawanda ku UK. Ndangoti ngotaura ndimauya netest. Ndakatosiyawo basa rangu. Randaitambira mari panguva iyoyo nofunga ndaitambira 400 pounds per week. Izvezvi ndakaenda kutotambira kusvika kuma 700 pounds a week. Hadizi murombo baba. Izvezvi pamuri kuona pana ndiri muBritish. Hadizi. Ndinotori nedual citizenship muno muZimbabwe. Asi handizi muno nekuda kwangu. Asi ndiri muno nekuda kwebasa randakanzi naMwari siya rako basa rauri kuti utambira 700 pounds enda kuZimbabwe ndokwaunoda kuti uende unoita basa rekuvaka mazambuko. Zambuko riri kutaurwa nderekuti sanganisa vanorwara nevarapi nezvimwewo zvatakaita zvatakashandiswa naMwari. Zvimwe vamwe chero ukazvitaura havazvinzwisisi. Kuuya kwedu isusu takazopedzera TV inonzi Restore Legacy. Nekuti vanhu vataiitira Restore Legacy vakanga vamarebels vadzingwa mumusangano vanga vasina kukutaurira nyaya dzavo. Vakazouya kwatiri isusu tikafamba navo munguva yaipisa zvinhu. Asi ndiri kutaura kuti Mwari ndiye akatituma kuti enda unomira sezambuko. Uite building bridges. Saka SlyMedia TV building bridges. Saka isusu mukaona tichiuya kwamuri tichiita nharo nemi. Hatisisu tiri kuita nharo nemi. Akatitumawo. Ndiye ari kuti munhu uyu ndoda kumusanganisa nemunhu ari kuUK, ndoda kumusanganisa nemunhu ari kuSouth Africa. Asi ndogona kuzviitira pachannel pako kuti munhu iyeyu anonzi Madzibaba Petros asangane nehama dziri kupi? Dziri kuUK, dziri kuDubai, dziri kuSouth Africa, dziri ku. Isusu takangotumwa. Zvekuti tichiri kutofamba tiri mubalance wokuti asi Mwari angandisiisa basa raindipa mari here ndigozoita chiseko futi ndiri muZimbabwe panguva haana chaano ndakasiya upenyu hwakanaka kuUK. Isu taitova mabaranzi mahombe nekuti taita basa hombe. Nditori nevamwe vakuru vaindiziva vandakabatsira vakawanda. Asi nenyaya yekuti tanga tisina kuziva kuti zvinhu zvinofamba sei, tanga takaparidzwa kuti wakangoenda paTV kana kuZBC chero pane channel ipi watengesa mweya mutsvene. Saka tanga tine shanje baba dzekuti handidi kutengesa mweya mutsvene. Aiwa tinotenda nokupupura. Asi nekuda kwaizvozvo vanhu vari kupona vamwe ndisina kubvira ndakavaona pauso angondifonera nevideo call ndomuudza zvekuita ndomubatsira kana paine zviri kudiwa ndotaura naye ndomuudza izvi ndakuita izvi uchiitawo izvi munhu yodzoka kwandira achiti Mwari wenyu akambonyanya kuita sei. Tine matestimony ezvinhu zvakawanda zvandisingagoni kuti nditaure apa zvakaitwa naMwari through tasangana paSlyMedia TV. Ichokwadi. Aiwa ndiMwari mumwe chete akatisanganisa. Right, saka ndiri kuona kuti vanhu vari kuuya pamasowe nekuwanda kwavo. Izvi ndine mumwe mwana akabva kuruwa. Handisotaura kuti ndiwani because vanhu vachivamwe vanhu vakuru. Ndakangoti Mwari ndiudzei kuti munhu anoita sei. Ndichandamupa mvura yekunwa anga asingaende kutoilet. Zvakaita mwana wewe kwamurewa asingaende kutoilet. Achibva atanga mwana kuenda kutoilet. Amai vakandibvunza kuti munombozvifambisa sei? Ndikati no, tasara neprocess yekuchaisa mwana uyu. Musi weSaturday, Sunday vachidzokera kumba kwaone mwana ava right. Vanhu ndiri kutaura ava madoctors. Madoctor. Vanotoziya mishonga. Yese kuchipatara vakapa mwana akamwa zvikaramba vakati tine mukomana wataona paSlyMedia ndibaba Petros. Ndakati ndini mukuru wenyu regai ndikurapirei mwana. Ndichibva ndarapa. Chiremba wokudenga. Saka basa ratinaro ratakatakudzwa naMwari rinongoda vanhu vanoteerera, vanhu vanonzwisisa. Inini wauya kwandiri ndichakuudza zviri kukunetsa. Iwewe kana wagamuchira ndokuudza mayambukira aunoita dambudziko rako rinopera. Amen. Ichokwadi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndinodaira kuti munhu wese hatingapedzi matambudziko ari papapa. Asi imimi kunyange kune matambudziko amusati mapira testimony kana kuti asati tapuhwa testimony panapa. Kune munhu anoti rangu dambudziko ratadzikwa. Munomuti tichitsati tatanga kutaura nyaya yeku South Africa tichipedza munhu ari kuti dambudziko rake rapera. Shona yangu ratadzwa nevaprofita kana nen'anga kupi ndatendera nokuti tine vanhu vari kutaura kuti kumasowe hakuna zambuko haririko unenge usati wasangana naro. Vanhu ava meseji yandoda kungovapa ndeyekuti imbouya kwandiri ndikupe rubatsiro.
tinotenda ini ndinotaura naMwari Mwari wobva akubatsira saka chinodiwa kuteerera usina kukombeya kwawakabva tine vanhu vagumirwa izvezvi vari kuti ndofunga dambudziko rangu haripere hama yangu dambudziko rako rinopera kana wasangana neanoripedza uya kuno pedyo ndikuone dambudziko rako rinopera kana uchinge wasangana naMwari anoshandisa Madzibaba aPetros ndo vatakaingava kubva ku UK tatumoona Mwari kuti tiuye tizove bridge ravo rekuti vasangane nevanhu vanorwara usazviite underestimate izvozvo. TV inoyi kutaura kwawo uchita Madzibaba Petros yakabva kuna Mwari. Kune vanhu izvo vari kuona paSly Media TV vandisina kubvira ndataura navo muupenyu hwavo asi nekuda kwokuti vakaona kana kuti matateguru kana kuti ng'anga vanoita zvematare vari pano paSly Media TV kubva tichitanga TV inoyi nevakarapwa vese zvisinei kuti vamakavaona sei oro vakaunzwa nani vakaita sei. Toda kungoti tirambe tichidzorera mbiri kuna Mwari kuti Mwari ndiye akatanga channel inoyi yeSly Media TV. Ndanamatirwa nemunhu waMwari baba Kuti tiri pahotel kuLuton vachiti enda unoita TV yauri kuda. Mwari akanga adeposita kudhara mumwoyo mangu kuti ndinoda fana kuita TV ndasinganzwisisa zvazvive pandaitaura nyaya yepa pasina YouTube Facebook yanga isati yapo asi munamato iwoyo wakanga waitwa naMadzibaba nababa Kuti vachiri vapenyu tiri kuLuton ku UK. So kune munhuwo zvakewo anorwisa Sly Media TV hausi kurwisana nene uri kurwisana Mwari akatituma ndopatiri kuperera ipapa handizivi kuti Mwari anozokuitawo sei kana kuti anotaurirana newe sei nekuti kurwisana hakuperi asi chinotipa simba ndechekuti kunyange mutungamiri wenyika chaiye vakarwiswawo vakaitwawo zvakasiyana siyana ndokwatinowana dzidzo yekuti kana munhu achikurwisa zviri kutoreva zvechiwo kuti chokwadi wakatumwa naMwari kashoma kuti munhu usina chawakanzi uitwe ungorwiswa pasina. Iyene zvikaitaura nyaya yekuti vari kuSouth Africa vari kurwiswa nemweya wakaipa. Madzibaba Petros vari kuuya ikoko. Ndiri kuuya kuSouth Africa baba ndakapfeka bhutsu yesimbi mupimbiri mangu munenge muine sando baba dzekukobora madhimoni ndinenge ndicharova chidonha pasi saka muSouth Africa marangarirwa naMwari musi wa3 4 mwedzi watakatarisawo 5 ndinenge ndirimo ndichita basa muJoburg madirections hatina kuchinja musi wa6 ndinenge ndakudzoka kuno kuZimbabwe kuzosangana nevatendi kunoko. Munhu wese ari muSouth Africa anorwara hatina kusarudza zvitendero kunyange nezvigure chaizvo ndiri kuzvida nezvidhakwa ndiri kuda kuti zviuye chero nedambudziko rako. Ndine mumwe murume akanditi baba ndine ronda riri kumusana uko ronda iro raane makore uyo tichamuisa paTV ndiri ikoko ndinotokufonirai ndinaye ndichikuudza kuti businessmen ava vanga vakuvara neronda tarisai zvarangariri tarisai zvarava nokuti ndoda kunomuratidza zvishandwa zvekudenga nokuti Mwari achitipa munamato akati enda unoponesa vanorwara enda unoponesa vane mweya iri kurwadziwa. Saka basa rangu ndere kubvisa maronda mumwoyo nekubvisa maronda panyama nekubvisa maronda mumweya kupodza mweya womunhu. Ndatenda saka South Africa ndinenge ndirimo. Chandira kupedzisa kutaura apa ndechekuti mataura nyaya yekurwiswa nesuwo tinotorwiswa hakuna asingarwiswe. Jesu akarwiswa wakaita chakanaka tarisira kurwiswa. Takabika sadza munomu izvezvi tiri 6-7 apashaikwe 1 munhu anotaura kuti sadza iri ndadya ranga rine mapundu atonwa mvura aguta ageza maoko akuenda. Saka tarisirai zvese rambai muchiita zvakanaka imi muchiitirwa zvakaipa ndizvo zvinokuwedzerai makore nemazuva ekurarama kana yeMwari anokukomborerai. Ndo mashoko andoda kukusiyirai. Aiwa tinotenda kana Mwari anotikomborera ichokwadi hatina chekukadzika. Channel iri kukura kunyange kurwiswa kuripo machannel edu ari kukura kunyange kurwiswa kuripo asi kune avo vanobatana kuita chakaipa. Dzimwe dzenguva munhu wauri kurwisa unenge usingazivi kuti akatumwa nani unogona kunge uri kurwisa Mwari asi chinozoitika manje kuti nekufamba kwenguva Mwari akazotanga kuzviratidza vaya vakambobatana vaya vachiti tiri kuda kuti munhu uyu afe tiri kuda kuti munhu uyu aparare tiri kuda kuti zvese zvaanobata nemaoko zviparare
mugove wavo unozongouya achizoti unouya sei achisisu tinotongera vanhu. Chatinongoziva ichisu ndekuti tichiri kurarama nekuda kwaMwari, asi vanhu vaida kuti nhasi uno vakunongedzera kuti kune memorial yaSylvester, asi nekuda kwaMwari hazvisi kuzodaro. Tichapfuurira mberi tichiita basa sokutumwa kwatakaita. Hatina kunganga kwatakanotsvaga mushonga, hatina kwatakaungana nevanhu tichiti huyai tiite zvinodiwa. Chatinongoziva ichisu ndechekuti takaitirwa munamato. Ana Madzibaba Petros vakatiitira minamato, tikutopupurawo panapa. Even pasina dzimba dzakazotanga kutaura kunzi ndezvezvikwambo, asi dzimba idzi chatinoziva ndezvekuti zvidhina zvakatengwa nemari yekunamata, simende dzakatengwa nemari yekunamata. Vamwe vachiti dzimba idzi dzinogara zvikwambo, vaprofita. Tinofara zvikuru kuti kuziva kuti kune vamwe vanhu vakapuwa phone number nenganga yangu yekuMalawi itaura kuti Sylvester akauya kuno kuzoromba. Tiri kuda kuti phone number iyoyo idzorerwe page ipapo kuitira kuti nevaroda kurombawo kuMalawi vagoendawo ikoko vagonoromba. Isusu Bhaibheri rinotaura kuti kurumidza kunzwa ugononoka kupindura nyaya yanhambovira ndamboipindura kana ndamboitaura, asi ndiri kuitaura nhasi nekuti ukaona hanzvadzi yako ichitaura kuti ndafonerwa neng'anga yandakaenda ndiri ndega iri secret pasina mumwe munhu andakaudza, Mwari vamurangarira ende varangarirawo mhuri kuti enda unodzorera zvawakaromba. N'anga kutora secret yangu yobva yafonera hanzvadzi yangu, yobva yaiudza kuti hanzvadzi yako akauya kuno kuMalawi akaromba, zviri kumitisa mari kuromba. Aiwa, tiri kufara nemashoko iwayo kuti aiwa ndakanoromba zvechiwa kuMalawi, asi chandiri kukumbira ndechekuti kune vamwe vada kurombawo. Saka isai nhamba yen'anga iyoyo pasocial media kuitira kuti vanhu vese vagozofonerawo sekuru vaya vachienda ikoko vachinoromba. Asi isusu watakaromba ndiJesu. Ndotenda senozopesa tafumana simbi yebasa katsangana zvakare mune zvimwe zvirongwa chiupa nyaya dzinonakidza, zvinoyera, zvinotyisa nezvinoda kufumurwa pano paSly Media TV. Tichitenda mukanyabi yangu Mapiri ari kubata mishina nekuita magraphics ese amunoona pano paSly Media TV. Tinoti aiwa Mwari ngave naye. Tinotenda. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +27686822173 to open your account now.